Wacha. Sifuna come here. No. Amana teacher wake ka. Anenge akarohwa nesikankere or something. But ari kubatidza mushini izvozvi kaya. Asada kusapotecha mwana uyu. But aiwa zvisinei. Munhu wese ngatimupe beat aimbe pakadaro anetese. Freestyle. Orguro wamoko ozadisi boko famisa ishoko ndorita munge wako ende banyuweru kusiba ndruko ende sipa watch out senseless alai you need man Yeah. Da. watch out style now Emmanuel West is foot Digadi no watch out hey watch out when the day on the uye asina uya makomando kuye the uya komando kuya komando maya komando raya komando asina uya dare ino pepa ino iba that's manano peta ma fotano asina uya dare ino peta